tione. Tipoko kuona kapeka jacket. Kozonzi pamwe takupa grade ECD. Uya apa patizai. Sedera mjuze ndikuone. Unaigona? Sedera mjuze. Upesi wewe wimbo bani. Sedera mjuze ndikuone. Sedera mjuze ndikuone. Patakaba kurende pagutu. Patakaba kurende kwa chivi. Patakaba kure kumasingo. Iya maiva sedera. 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 Iya wakapa kurende kwa chivi. Wakapa kurende kwa kutu. Iya maiva sedera. Iya maiva sedera. Oh maiva sedera. Iya maiva sedera. But satatanga kuti tikudze kuti chii chimwe chakablessiwa mwana wana angasita blessiwa. Mozona roofing yedu iyi roofing yapera toenda pa number 2. Plastering yedu yapera zvakare vatotanga kuplaster mukati yawaredzene apa papa juju baby. Vatanga kuplaster mukati nhasi chingani? Nhasi chitatu. So ndakwanisa ngechidocumenta for the past 2, I think by Sunday. Panapa tinakwanisa ngechipa documenta Sunday. What is Sunday? Like in the afternoon. Monday, Tuesday. Atakwanisa ngechidocumenta panapa. Video ramaona. Ndatakaita patikaenda kugokwe marimwe zuro. Saka ndakangobva panapa marimwe zuro ndikavata ikoko ndikazodzoka zuro. Pane nyaya dust ndakava ndadi ndabatirawo flu. Then angwagona tikochigumwakaita sechigoro chakaita sendakabaiwa nechipikiri kupinda mukati umu chaiva nerasti. Saka ndakazoenda kuchipatarawo tikabva tabaiwa ma-injections tetanus nongopiwa ma-antibiotic. But izvozvizvi haiwa ndiri bho zvangu. But pamwe dai ndakanonoka meno zvisinei chimbomhoresai vanhu uya padhuze. Taurai tsitsi. Makadi sinofara nezviro zvamakatitira kubva kwokutanga kusvika pari zvino. Tinozvitenda, hakuna mumwe angagona kuti angakwanisa kutitira zvatiri kuona izvi nhasi. Tinozvitenda nemuzita raJesu. Amen. Ndapana baba Tinzwe. Aiwa ndinofara ndinotenda apa kutanga kwebasa kusvikira pari zvino rakumba yakusvika pakunopera. Aiwa ndotenda vese vakaisa mavoko avo ndichiti haleluya. Amen. Ukuzwa sei Nainomi? Wakufara. Sure. Kwa iwe kera musikana? Wakufara.
Oh, Mukomana katipe tinzwe chimbomhorosa vanhu. Makadi. Nendevede futi. Tijali njani siyabonga ngalokho elisenze usiyakhela khona izindlu nalokho kunika ama uniform ini yatenga Tipe tibaone zvedisu. Ndikoma mwasi wasiya. Koma mwaripi? Sei makatawo kuti mwana uzvokwadi ushaiwawo matracksuit neuniform vamwe vachiwana kuti asiya kuti washagwa kati hazvisizvo inhau yempudu hino mozvibona manje saka Mukomana kuti aenda naye ukandoedza ega then ndobva azoti aiwa nangu handidi shoti ndinaro tirauzi ndora ndoshuvira mukati meupenyu hwangu tirauzi iyi bata tione ungauchire ona manje nemasokisi tamuonerawo mapeya maviri akareba tikati anga akata zvigwishu chirega tasei tipinde pana akareba aya upinde inokwanei tikati pane shangu dziya chirega tikuti Mukomana neshangu ane shoko wobva apindawo pamatenesi ake iye nekudaona kuti kuno kumamisha vanhu vanofamba malong distance saka takatozotora kuti kurizota dzimwe nguva kumatenesi kuri bho unless pari padhuze zvapo panhu patese paanenge achifamba nimozviona netracksuit yake ndamuti chuza zvaunoda pakati pazvo zviri zviviri nemhaka yekuti inazvonasa kuti pamwe masaizi unogona kuzokasira kuti adoko ndozvanandichiona ndikamuti kuitira mangwana usazoti ndakanyimwa tracksuit asi ava vasikana vakapuhwa matracksuit saka sei ndashagwa ndarega kupuhwawo tracksuit ndakamuti unogona kutora juice akati ni juice hangu kweti ndinodawo tracksuit iyi saka tamupa chido chake taurawo gasi zvataura kuitira mangwana sei wauda tracksuit juice ari kuti ute complete uniform aurovi here mangwana ucharovi right wasei ndabithabile kakhulu ngalokho elinike khona right ayisifuni ifuni right mbaba chitaura chinzuma wasei aiwa ndafara zvikuru yeti yakavhara kufesi ndafara zvikuru kuti mwana uyu wanga ashurikirwa asara ari oga saka iko zvino zvavakompliti vese vana vakwana aiwa ndinotenda nezvipo zvese zvamabatsira pavana ndazviona zvese aiwa vana vashonga vachena vava vana chaivo vechikoro ndakuna maiti hai ndinozvitenda zvose zvamaitira vana vangu kubva pauniform school fees zvese izvi tinozvitenda hapana umwe angakwanisa kuzviita totenda nemuzita raJesu amen nemhaka yekuti mazuva anga awandisa kana nenivo vedu asi nyangwe ndine fulu kudaro makondo achigedageda tingarega here kuti basa rifambe rinde mberi tumai kupenya Jehovha tumai kupenya tumai kupenya tumai kupenya Jehovha tumai kupenya tumai kupenya Jehovha tumai kupenya Jehovha tumai unaiona imba tumai kupenya Jehovha tumai kupenya Jehovha tumai kupenya
Moti kudii chitaura wanzwa sei kuti bhudhi vawana uniform vafana wo no muzozo anuzanizveu Natasha. Alright. Saka guys chega tinozororawo mangwana I think pesi mangwana tinopedzere plastering mukati kana the day after tomorrow. Alright. Saka I think mangwana opesa plaster mukati umo wopesa plaster mukati umo futi rufingi yedu tozvitenda zvokwadi anga timbovatendana. Guys, flu yakashata guys. So this is no vunka fu. Wodi paya manje, huh? Wodi mangwana nungu akanyutre. Chipopfeka jacket tioni. Chipongo kuona akapfeka jacket. Kozonzi pangu takupaya grade ECD. Uya apa patuzeni. Sedera mjuze nikuone. Unaigona? Sedera mjuze. Pesi wewe wimbo bani. Sedera mjuze nikuone. Sedera mjuze nikuone. Patakaba kurende pagutu. Patakaba kurende kwa chiri. Patakaba kure kumasingo. Iya maiva sedera. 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 Patakaba kurende kwa chiri. Patakaba kurende kwa kutu. Iya maiva sedera. Iya maiva sedera. Oh maiva sedera. Iya maiva sedera. Ewe, sika.